ainzi Hana. Gore negore aienda kuShilo kunonamata. Gore negore airongedza bhegi. Asi achiuya asina testimony. But pane rimwe gore rari kuti ndaneta. Hallelujah. Ndaneta nekusekwa naPenina. Masikati ano ndine chinhu chandandichiudzwa naMwari. Pane mukadzi akauya makonferensi akawanda. Wakaenda masungano akawanda. Mwari anga achitaura neni Maxeni. Akati conference ino, God is going to change your story. God is going to change your story. So we want to celebrate Jesus. Hallelujah. Pano pakazara makomborero. Pane makomborero. Hallelujah. Kuchichi tiri kufamba muchakuchichi inama komborero maiwa kufamba muchakuchichi inama komborero simuka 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 zamba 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 zamba
muzita raJesu. Haleluya. Uko zvakare muzita raJesu. Amen. Tichimanidzane nenguva dzedu, regai nditende Mwari nekuda kwemusangano uno, musangano wandakasvika netestimony ndisati ndashumira. Ndakabva kwandakabva ndichirwara, ndakaita 3 weeks ndichikosora, but pandakangosvika mumasvingo paPick n Pay chikosoro chakabva chaenda. Saka tina Jehovha Rafa pamusangano uno. Vanorwara udzokeri wakadaro, vanorwara unofanira kudzokera wapora muzita raJesu. Haleluya. Regai titange nekuremekedza muridzi webasa. Toda kuremekedza mambo wamadzimambo, iye musumudzi wamarombe, iye uno mukadzi ari pano nderimwe rombe rakasimudzwa naMwari, iye anogadzira tafura pamberi pavadzivisi, anodzima serafimu nemacherabhimu, anogara achimurumbidza achiti mutsvene. Chikuona nguva diki yekusimuka nekungomurumbidza. Let's honor the presence of the Holy Spirit. Timoremekedza mambo wamadzimambo, timoremekedza Ishe wamadzishe. Kana tikadzorera rumbidzo kwaari, vanorwara vanopora, vakashungwa vanosunungurwa. Ngaafarirwe Jesu, ngaafarirwe Jesu muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tiremekedze zvakare mutungamiriri wedu watakadiwa naMwari sesungano yemadzimai. Toda kuremekedza mai mufundisi mutangiri vakatirongera musangano wakadai. Ndiri kuona saiti iri ndo rinongovafarira, mamwe masaidzi havasi kuvafarira. Aiwa, tese tinovada mai vedu. Mwari ngavaitire zvakanaka. Avashandi vari vega, vane dare ravanoshanda naro. Toda kufarira komiti yakatirongera musangano wakanaka kudai. Tifarire komiti, Mwari vasiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti ndiremekedze varanda vaMwari, vafundisi nana mai mufundisi. Mwari wenyasha ngaakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Muriko here vafundisi nana mama? Mwari wenyasha vakuitirei zvakanaka. Tingovaomberera maoko muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti ndiremekedzewo zvakare. Ndine hama dzandafamba nadzo kubva kuGweru. Tinobva kuguta riri muno muZimbabwe rinonzi Little London. KaGweru kadiki kanotonhorera. Ndine vandabva navo kuLittle London. Svikai pamunosimuka tingokufarirai. Mungoveva all the way from Gweru. Mwari vakuitirei zvakanaka. Haleluya. Regai nditende Mwari zvakare nekupiwawo mukana uno wekuuya kuzoshumira pamusangano wakakura kudai. Dzingori nyasha pamusoro penyasha. Bhaibheri robva rati it's not by might nor by power, but it is by the Spirit of the living God. Tinotenda Mwari muzita raJesu. Mama mai mutangiri nedare renyu ndinokutendai nekundipa mukana wakadai. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Panguva ino toda kuti tipinde muinzwi raMwari. Timotarisa munhu ari padhuze newokuti ane bhaibheri here. Mukristu ngaafambe nebhaibheri. Kana aine foni nyatsotarisa kuti ririmo here, nekuti mamwe mafoni anenge akazara maIndia. Haleluya. Regai ndiremekedze mai mufundisi Baloi, hama yangu yerwendo. Tatiri tese kuGweru, tasanganiswa zvakare munzvimbo ino. Ndoda ngoti tingovaomberera maoko muzita raJesu. Amen. Ndo vandakumbira kuti vandiverengerewo shoko raMwari randiri kuda kuti tiverengese. Ndichakumbira mutange kuverenga theme scripture yedu. Vozondiverengera Genesis chapter number 6
kubva pavhesi ya5 kusvika pavhesi ya8. Ndokumbira kuti mubatsirane kuvhura mabhaibheri. Umwe izvezvo ari kuNew Testament. Tinopedza kuparidza achingotsvaga Genesis chapter 6 verse 5 kusvika 8. Tobva taverengerwa zvakare Romans chapter 12 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya2. Mazvita regai tiverenge shoko raMwari kubva kuna Levitiko 19 verse 1 ne2. Zvino Jehovha wakataura naMozisi akati, taura neungano yose yavana vaIsraeri uti kwavari, ivai vatsvene nokuti ini Jehovha Mwari wenyu ndiri mutsvene. Regai tiverenge Genesis 6 verse 5 kusvika pa8. Musoro weshoko uripo unoti, kutadza kwavanhu nokurohwa kwavo nemvura. Verse 5 kusvika pa-verse 8. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo wake. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. VaRoma 12 kana kuti Romans 12 verse 1 ne2. Kuzvipa kuna Mwari ndomusoro shoko uripo. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze kuziva kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, kwakakwana. Mwari wokudenga varopafadze kuverenga kweshoko ravo, nokuti shoko ravo idzvene. Mazvita nemuzita raJesu. Amen. Regai tinamate. Baba vedu vokudenga, Baba vaishe wedu Jesu Kristu, tauya masikati ano pamberi penyu mutsvene wakatendeka. Tadzoka zvakare pachikomo chakaorera kuti tinzwe kutaura kwenyu Mwari kune simba. Imi Mwari wamasimba ose, Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, the King of Kings. Hakuna rimwe zita rakafanirwa nokunamatwa pano pasi kunyange nokudenga kunze kwezita renyu. Tapambiri nekudzo yose kwamuri imi muridzi webasa. Murandakadzi wenyu takasimudzwa pakawanda. Nazvino Baba munoramba muchimupa basa pamberi pedu. Mwari wenyasha aramba muchimushandisa somudziyo wakakodzera. Tikwanisirei Mwari tiwane zvatakagarira pano. Tarirai, vamwe vari kutsva nezuva, vamwe miviri haiti zvakanaka. Asi toda kurapwa neshoko renyu Mwari, nokuti ndimi Rafa murapi wedu. Mazvita vakatotaura kuna James 1 pavhesi 5 mukataura muchiti pano unoshayiwa wisdom here pamberi penyu, ngaakumbire kwandiri ndimupe. Tanamata Baba, shoko renyu rinorapa, shoko rinotipa wisdom, kuchenjera kuchiwanzwa pamusoro pedu, nokuda kwezvivhangeri shoko renyu rinotishandura kunyange mafungiro edu. Tanamata Baba, nemuzita raJesu, mafungiro etauya tichiita pano ashandurwe nemindset, ishandurwe nokuda kwevhangeri shoko renyu Mwari. Mazvita hoyu murandakadzi wenyu Mwari tamuisa pamberi penyu. Purai mberi muchitaura nesu. Iyemi Mwari mududziri weshoko, zvidudzirei kwatiri tigonzwisisa, nokuti muri Mwari vakatendeka nguva dzose. Tanamata nokutenda nomuzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.
muzita raJesu, amen. Haleluya. Regai titende Mwari nekuda kwokuverengwa kwenzwi ravo muzita raJesu, amen. Genesis chapter number 6. And Noah found favor in the eyes of the Lord. Pane vanoda kungoitirawo favor. Gweru muriko here? Gweru muriko here? Gweru muriko here? Tifarire hama dzekugweru ndo kunobva mufundisi vari kushumira. Muzita raJesu, amen. Ndikarega kuvamhoresa ndozonoshaya kwokukumbira upfu. Muzita raJesu, amen. Toda kutenda Mwari pamusangano uno. Musangano watakagadzirirwa naMwari. Musangano wanga watondinonokera. Haleluya. Ndakafarira timu yatakapiwa pamusangano uno. Pandainamata nezvetimu ndokubva Mwari vandiudza kuti iyi timu iyi haina kubuda mumuromo memunhu asi yakabuda mumuromo maMwari. Saka ishoko rechiprofita. Haleluya. Bible shoko raMwari kuna Revelations chapter number 3 pavhesi 11 unonzwa Jesu achitaura vachiti, tarirai ndinokurumidza kuuya. Umwe noumwe ngaaramba ane zvaakabata, aregere kutorerwa korona. Ndokubva Mwari vandiudza kuti reason yavakatipa this team ndeyekuti Jesu akudzoka. Udzari padhuze newe kuti akudzoka. Anzi behold, tarirai ndinokurumidza kuuya. Time hapachina vana amai. Jesu akudzoka. Iyeye yekudadira vanhu yamuri kuita chitobva imaisiya nhasi pamusangano uno. Nekuti Jesu akudzoka. Iyeye yekuhotspota vamwe kuvenga vafundisi. Chitobva imaisiya. Nekuti ari kuti ndinokurumidza kuuya. Haleluya. Muzita raJesu, amen. Saka pari kuda kushandwa nekuti akukurumidza kuuya. Ndokubva ndarangarira Mwari vachitaura neni from 2 years ago. Mwari ndobva vati vachindituma kuita basa ravo. Ndokubva vati go and restore order in the body of Christ. Pane zvakabiwa mukereke yaMwari. Tikatarisa the word restoration, zvinongoreva kuti bringing back something that has been stolen. Kune zvakachechi Jesu achienda ane mhando yechechi yaakasiya. But ukatarisa chechi yanhasi yasiyana nekereke yekutanga.
Be holy as I am holy. Jesu akanaka manu. Kuswera nezuro ndichigeza zvangu. Ndichimeditate pamusoro pemusangano ndisandauya pano. Ndokubva mwarandudza kuti ndakasiyana nevanhu. Ndiri Mwari ane rudo. Nokuti ndatombokuudzai. Ndakakuudzai kubva kare kuti be holy. But amuteereri. Vakati ndiri Mwari ane rudo. Ndokubva ndazviisawo paposition ndikati dei ndiri Mwari. Ndoudza munhu kanodarika ka 182. Ndaibva ndamuudza kuti mima kuda kuzondijairira manje. But uyu Mwari uyu ane rudo uyu. Takazviudzwa kuti be holy as I am holy. Ndokubva tazvangandira munyasha. Ndokubva adzoka futi tikaenda kuno mumwe musangano. Tikanzi be holy as I am holy. Ndobva waramba uchingodanana nemurume womunhu. Ndobva adzoka futi akati be holy as I am holy. Ndobva waramba uchingohotspota vanhu kuti musaendise grocery kwamufundisi. But arongoramba achingoti be holy. Ndobva atiteererei ndinokurumidza kudzoka. Ambuya vakafa achingoti be holy. Taitirwa nyasha vana amai pamusangano uno. Mwari uyu ane rudo. Ari kuda kuti umwe noumwe auya kusungano ino. Kana Kristu odzoka, nesuwo tigoonekwawo tiri pamwe chete naye. Zviri kuita here? Muzita raJesu, amen. Saka timu yedu iri kuti be holy as I am holy. Hallelujah. Pasi petimu iyoyo ndabva ndaisawo a subtitle yandiri kuti separate yourself from worldly things. Chingodzari padhuze newo kuti zvitsaure kuzvinhu zvenyika ino. Separate yourself. Regai ndiremekedze mushumiri vakativhurira timu ino. Ndanga ndatozhangandira kawo. Tiremekedze mushumiri mufundisi vakativhurira timu ino iyi. Isu takakungoita walkover. Timu yakatsanangurwa tiomberere mufundisi maoko. Mwari wenyasha ngakuitirei zvakanaka munhu waMwari. Ndokubva mushumiri wokutanga vatsanangura. Inzwi rakati holiness. Ndokubva vatitsanangurira kuti zvinoreva kuti to separate kana kuti to set apart. Inzwi rechiGreek kana kuti rechiHebrew. Ndaritarisa kuHebrew. Holy zvinongoreva kuti kadosh. Chimbotaurawo kaHebrew. Kadosh. Hallelujah. Rinongoreva kuti to cut. Kana chinhu chikachekwa chikadamburwa kune vanoita zvekusona. Zvoreva kuti tava nemapisi maviri. Saka holiness inongoreva kuseparata. Amen, amen. Ndokubva taverengesa from the book of Leviticus. Yakatsanangurwa nemushumiri akatanga. Ndokubva vataura kuti ndiMwari vari kurayira muranda wavo Moses. Ndokuti kuna Moses, enda unoudza vana vose, congregation yose, hakuna anofana kusara. Hallelujah. Enda unoudza vafundisi, enda unoudza vakasimba, enda unoudza vakasilima, enda unoudza mayelobhoni, enda unoudza vane mari dzavo, enda unoudza vasina, kuti zvanzi naJehovha, be holy as I am holy. Nyaya yacho yeholiness yatavinga pamusangano uno iri kubata munhu wese, including ine ari kushumira wacho. Nekuti dzimwe nguva sesu varanda vaMwari pane pamwe patinomboitawo kamwe kaproblem kekuda kuudza vanhu utsvene hwatisina. Ndandichitaura neimwe hama ndikati sesu vafundisi unosimuka muchechi ndimbokushumirirai varanda vaMwari mundiregerere. Tinosimuka muchechi toudza chechi
kuti bvisa chegumi, but rako zita harimo muchegumi. Be holy as I am holy. Mozisi ndokurayirwa naMwari. Nyaya yeholiness iyi haina kutangira musi iwowo. Tikadzokera kubhuku yeExodus tinoona Mwari after Mwari asunungura rudzi rweIsraeri rwanga ruchigara ruri kuEgypt sezvazvakaprofitwa mazuva aAbhurahama. Mwari ndokuti kuna Abraham, ndichakuita rudzi rukuru, vana vako vachagara munyika yeutapwa for 430 years, kana dzakwana ndichavaburitsa. Ndobva taona Mwari vachizadzisa shoko ravo. Bhuku inoti God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Kana Mwari vakati unobuda unobuda, kana Mwari vakati unokuropafadza vanokuropafadza. Ndokuona Israeri ichibuda. Yabuda ndokubva Mwari vatanga kutaura naMozisi. Vakati kukudzikinurai ndakudzikinurai. Hallelujah. Asi kana muchida kufamba neni manje, muchida kuona sununguro yaJehovha, muchida kuona presence yangu, muchida kuona mabasa makuru andinoita, pane lifestyle yamunofana kurarama. Hallelujah. Mwari ndokutanga kupa Mozisi mitemo. Leviticus chapter number 19. Ndokubva vaudzwa kudza baba naamai. Ndokubva vaudzwa kana maina kunokohwa minda, regai kutora zvese, siyiraiwo nherera, siyiraiwo shirikadzi. Ndo inonzi holiness. Mwari ipapo ari kutodzinga dhimoni rekunyima. Kune vamwe vasina mutariri, kune vamwe vanoshaya mbeu. Saka kana makohwa, siyai zvimwe. Bvunzai padhuze nokuti haunyime here. Izvozvi pamusangano unowu pane munhu auya asina sipo, mukamurega achigeza nemvura, but une sipo, une fombati. Be holy as I am holy. Ndokubva zvanzi kana mashandisa vanhu, mahaya vanokushandirai, regai kuvarega vasina mari, vapei mari. Tinana mai vesungano pamusangano uno, ivo vamunoti andi vekumba kwenyu, vakapusa kapu munosubtracta pasalari yavo. Munomwira mumakapu ebhonzo, andi vanenge vakafunya chisero, vachimwira mukapu yepurasitiki. Iwo makapu akunzi Donor for Hope. Bhuku yaActs inobva yataura kuti vakarigamuchira nemufaro. Udzari padhuze nokuti shoko ranhasi rigamuchira nemufaro. Kana mahaya vanhu vabhadharei. Tine vanhu vane makambani pano. Unotora advantage yekuti mwana wemukoma wako, vamwe vanopiwa masalari wozonzi ndozokuona next time. Be holy
Remekedzai vabereki venyu vamakapiwa panyama napamweya. Ndine vanhu vakakura vachindiona. Unonzwa munhu achiti mufundisi, kana uri papulpiti ndinokuti pastor, kana waburuka uri mwanangu. Ameno henyu muchaona anointing yemwana wenyu yakazodzwa naMwari muchaishaya. Rimwe gore ndokubva ndaibvaitwawo kune imwe nzvimbo, ndokubva ndaona vakadzi vesungano veikoko kwete vekuno vachitaura mai mufundisi zvikanzi kanoda kuzviitisa, kanoda kuti murume wacho abikigwe nani, ngakamuke kabike. Vamwe vanotodana mai mufundisi nezita. Chakaiswa naMwari mavari hachikushandiri. Be holy. Chingoro vari padhuze nawo maoko kuti be holy. Nezuro ndakatenderera ndakadai so. Ndikaona ticha vangu vakandidzidzisa form 1 panapa. But vakandipa respect. Zvekuti ndaive ndoforemets. Ndakaona maizireva kuseruko. Zvekuti ndaibhanga metsa vane kuzvitaura. Vakangoti tinotenda Mwari. Ndava vakunzwisisa kuti uya doforemetsi rakatosara 96. We are in a new chapter. Uya atova mubereki wangu pamweya. Chero daimbomusimudzisa maoko, nhasi ndeyakuti rova ri pasaiti newe. Saka pari kupiwa mitemo. Israeli ndakakuburitsa nenyasha. Ndaitaura namufundisi wangu wandakabva nawo ndikati inzwira kuti nyasha riri kuabhuswa. Tinoripinda nenyasha asi kana utsvena uraramike. Aiwa izvi ndezvenyasha. Mugresi imomo mune maconditions ekuti nyasha dzacho dzikushandire. Munyasha imomo mune zvinoda kuteererwa, mune zvinoda kusiyiwa kuti gresi racho rishande. Munoti zvinogoneka here asikana? Ndiri singu kudai inyama kai. Ende munenge muchisimbisana muchinyeperana. Inyama sikana aibikirwi porridge itoriwo nyama. Mukadzi wauri kuona ari kuparidzawo. Ndakafirwa ne27 years. Ndikasiyiwa nemwana anga ari pamukaka aine 6 months. Ndikati Mwari ndopabuda sei? Mweya mutsvene akati be holy. As I am holy. 14 years kubva pakaenda baba. Nanhasi ndinorarama utsvene. Ende handinyare kuzvitaura nekuti vhangeri rezvinhu zvaunoita kana zvausingaite haugone kuzviparidza. Nendaita yemaboyfriend handaisaniwa pamusangano uno. Ndiri kunzwa umwe kutenda Mwari kuti haiwawo shuwa
ndati musangano uno haudzokeri wakadaro. Ndichishumira pane deliverance iri kutoitika, pane dhimoni rechipfambi riri kutoenda. Be holy. Yakamboda kubatwa naishumira. Andigone kurarama tisina boyfriend. Ini Mwari ndobva vandiudza 2012 baba vaenda kunova naShe, zvikanzoenda kuna Isaiah 54 vakati ndichava murume wako, vakati ndichava mudzidzisi wevana vako. Ndobva ndati ndorambira ipapo, ndorambira pashoko, ndichitenda koga, handibve pana Isaiah. Be holy. Shakana mahande. Inatsukumela brena. Be holy. As I am holy. Saka Israeli iri kupewa mtemo. Nyasha dzacho dzine maconditions. Kune zvinokudisturba kuparidza. Shalaba. Be holy as I am holy. Sungano oye! Kana nembwa yati ndoda kunorinzwa reholidays. Iri shoko rakasimba ngariombererwe maoko. Saka vari kupiwa mutemo. Vakomana nyaya kufamba naMwari. Pane lifestyle, praise and worship. Haisi nyaya kungoya kuti Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Tiri kuda praise and worship inofamba muutsvene. Hazvisi mubharetana reti. Unzari padhuze nawo kuti mabviravira. Free. Ivei vachene, nekuti ini ndiri muchene. Saka vari kupiwa mitemo. Rabahai. Haina kuperera kuna Leviticus. Ndava tine vanhu vanoanalyza shoko. Zvonzi zvanga zviri zveOld Testament. Kunew Covenant hazvichaapply. Enda kuna 1 Peter. Ndokubva ati be holy. Nepane full stop yekuna Leviticus. Ndokune full stop yaPeter. Hallelujah. Saka ndati nhasi yanga iri introduction. Ndakuparidza manje. Hallelujah. Ndokubva ndataura kuti Mwari vane shoko ravakataura neni. Anda theme yatakapiwa yemusangano uno. Handisi kutiza patheme. Umwe ari kufunga kuti ndapona yeholiness yakureba. Yanga isati yatanga.
ndobva taverengesa kuna Genesis chapter number 6, the book of beginnings, bhuku ramavambo, bhaibheri shoko raMwari. Tikatangira kunotangira Genesis pachapter number 1, Mwari vanobva vati vapedza kusika zvinhu zvose ndokubva vati let us make men in our own image and in our own likeness. Ndopakutanga nyaya yeholiness. Mawanatanga vakasika vanachidhambakura, vakasika zvavakasika, bati pane munhu ndobva vagara dare vakati let us make men. Munhu asiri ordinary, akafanana nesu, ane hunhu hwedu, ane lifestyle yatinorarama, ari panyika achirepresenta denga. Unzari padhuze nokuti wakafanana here naMwari. Ndobva pataurwa pano ndakaitirwa zvakanaka. Zvikanzi dai tinashe Mugabe aizouya kuzotora maDNA edenga, wainzwa zvichinzi hapana kana chedenga chatiri kuona. DNA yenyu i 0% mama. Zvikanzi ngatisike munhu akafanana nesu, ane matauriro edu, ane mafungiro edu. Ndokubva nyoka yauya ichida kurwisa prophetic word, ichida kuba chakaiswa naMwari. John 10 yobva yati mbavha yakauya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Mwari vakatotaura zvavakataura mulaifi yako, ukasaita kefu mbavha inouya. Mukavaka imba yenyu mukaisa sadho dzobuda. Haleluya. Ndokubva Satani wasanyira Eva. Mwari vane mirayiro yavanga vatotaura zvakare. Ndati holiness ndo pairi kutangira ipapa. Ndasika munhu akafanana nemi, ndobva aiswa mubindu reite. Haisi nyaya yekungoona garden reite, haisi nyaya yekungogara muite, but pane zvinofana kuitwa kuti uienjoye zvemuite. Pane zvinofana kuregwa kuti ugone kureceiva ona yandakakupa semunhu. Mimwe michero yose idya, malichi luma, maapple luma, zvese luma, but pane muchero umwe chete. Satani ndobva aona akagara meno kwaanogara, kumarabu kwaanogara. Ndobva aona kuti munhu uyu aitirwa nyasha, but hanifaniri kumurega akadaro. Satani tsomutsomu nemunhu. Ndokuenda kuna Eva, ndokutsvaga pari wiki, ndokutsvaga free spirit. Kune vanonzi free spirit. Nyaya yangoitika pachechi inotangira pauri. Nyaya yekuraini kwawabva zvinongotanga newe. Ndokuenda kumukadzi, ndokubva abvunza zvaakabvunza kusvikira mukadzi arova chaakarambidzwa. Mukadzi akati hazvipereri panoka, iye ana dzedzi. Akati dzedzi, pane
ndatya asanda mbosvitya mufane kuzwanawo tsedzi yandareva yekuhotspotana iyo kune vanhu vane tsika yekuhotspota vamwe kuita zvivi kana watanga zvinhu zvako tanga wega usandipinza mumabororo ako hata munhu wokupinzwawo munyaya but mwari vari kutanga vasika munhu akachena ari blameless ari perfect but pari kunodya muchero ndokubva the spiritual man yafa nekuti unozoona mwari vakuti adhamu uripi konhai mwari zvamakanzi eni omnipresent god you are jehovah mwari haasi kutsvaga the physical adam but ari kutsvaga the spiritual man munhu wandakasika aripi ndatumwa pamusangano uno najehovha mwari vari kuti munhu wemukati aripi ndopakutotanga chivi chireka ndiparidza ndichikurumidza ndopataenda pana Genesis chapter 6 ndobva panzi pakanga paine murume ainzi Noah. The name Noah rinongoreva kuti comfort kana kuti rest. Bhaibheri roti namazuva aNoah nyika yakanga yaora. Hallelujah. Ndokubva ndafananidza nenyika yatiri kurarama mazuva ano. Hana yemunhu haitarohwi nehana. Munhu anobva kwaanobva akarara nemusikana waakatora kutouchline agopfeka bhachi rekuchechi agouya agosumira hana haitarohwi nehana. Anobva kuna baba nhingi ndadzoka praise and worship agouya agotiimbira ari kuimba inyama ari kuimba ibhucha munhu wemukati hatisi kumunzwa ndopa unozoti kwai vanhu havandidaviri hatisi kumunzwa. Aripi saka nyika yakanga yaora vanhu vakanga vakuita zvose zvose vachiroora navachitamba yose yese kusvikira jehovha vazvidemba kuti sei ndakasika munhu bvunza ari padhuze newo kuti mwari havasi kuzvidemba here.
yatiri kurarama. Sister Grace vanochata naSister Susan. Brother John vagochata naBrother Daniel. Ndiye here munhu akasikwa naMwari. Mwari vari kuti mukadzi achasiya murume achasiya baba namai. Hazvina kuti mukadzi achasiya mukadzi agonotorawo mukadzi. Nyika yakanga yaora. Vanhu vakanga vakurarama zvavanoda. But ndafarira shoko raMwari. Pavhesi 8 ndobva yati, and Noah found favor. Munyika yakaora kudaro. Pane murume akaitwa singled out. Murume anonzi he was righteous. He was blameless. Munyika yakaora kudai. Ndiri kutsvaga mai vesungano masikati ano. Anoti nyika yaora. Asina ndite yese yese. Vamwe tinongoita nekuti zvaitwa. Kuti mazviitirei hamuzivi. Nyika yakanga isisatye chivi. Yanga yakurarama zvainoda. But pane murume umwe chete. His name is Noah. Ndiri kutsvaga vana Noah pamusangano uno. Ndiri kutsvaga vakafanana nana Noah pamusangano uno. Vanoti vamwe kana vachinzi handei kuchina. Vamwe vachiti ngatiregei kuenda. Iwo unoti ndakabva kudenga ndiri ndega. Iwo unoti dzekumusha kwedu ndindodziziva. Iwo unoti zvinotevera rudzi rwangu ndindozviziva. Handirege kunonamata Mwari. Nekuda kwekuti mainhingi varega. Noah akasara ari one. Be holy as I am holy. Mwari vatarira nyika. Ndokuona murume umwe chete. Ndatipasungano inoi. Meso aJehovha ari pese pese. Chimbowanirwawo grace pamusangano uno. Ndati chimboloketwawo nefavha pamusangano uno. Be holy as I am holy. Tauya takawanda pano. Asi ndiri kutsvaga mukadzi anoti nandi kudzokera ndakadaro. Ndoda mukadzi anoti Jehovha ndirangarireiwo. And Noah found favor in the eyes of the Lord. Kurarama uchene kune mabenefits. Kune zvinhu zvaunowana nekurarama uchene. Mwari vakuda kuparadza nyika. Ndobva vaona Noah. Ndobva vamuudza secret. Kurarama uchene unozarurirwa masecrets edenga. Kune zvisingaudzwi vamwe. Zvinoudzwa vanorarama uchene. Ndosaka uchiona imwe shasha inoswera pamba iri right. Yokomuka makuseno kunzwa kuti zvekwake zvokomutinda kutakishopu. Mona shasha yawe yakabatirwana. Yarohwa nebhasikoro. But anorarama uchene. Mwari vanoti I will order your steps. Unoudzwa masecrets. Mwari ndobva vaudza Noah zvikanzi vakaareka. Ndokubva vamwe vaseka. Munoziva kuti kurarama uchene unoita semunhu akapusa. Unoita unge saskamu. Kune vamwe vanenge vachizviti vanozviti vanonamata. Vanoda kuzvita kunge ndo vanoziva. Vanoda kuzvita kunge Mwari anobva kugweru. Vanoda kuzvita kunge chitupa chaMwari chakanyorwa nzi 29. Kana kuti vanoda kuzvita sekuti Mwari ndiwo kumusha kwavo kubhikita. Vanoda kuzvita kunge Mwari anoyera mwoyo semutupo wavo.
Bati kurarama utsvene kunobhadhara. Ngavakuite semunhu anopenga. Asi iwe chingozudza kuti ndichararama utsvene. Ndinopengera muna Mwari. Tichisumira kudai pane patakapiwa mazita. Nokuda kwekunamata Mwari. Asi takati hatirege. Nhasi taakusumirawo pamusangano wesungano. Biwone. Ndinofara murume anonzi Paul. Anoti handinyari neivhangeri. Nekuti isimba raMwari. I am not ashamed. And Noah found favor. Kuna benefits. Anowanikwa nekurarama utsvene. Ndandichifunga vakomana. Daniel, Shadrach, Meshach naAbednego. Mari dzakararamawo mazuva adzo. Mari dzakararama utsvene. Kwanzi endai munotora vana kwaIsraeri. Vakomana who are full of wisdom. Vakomana vari intelligent. Vana Daniel havana kuvhunduka. Ndava vaiziva kuti pane chatinacho. Chero tikaiswa ine foreign land. Hativhunduke. Ndiri kutsvaga anorarama utsvene. Chero ukabviswa. Ukaiswa kuBotswana. Unoti ndine chandinacho. Vana Daniel. Daniel chapter number 1. Bible robva rataura kuti vachisvika kuBhabhironi vakomana vaifamba neutsvene. Ndokubva vanzi idyai chikafu chemuBhabhironi. Vakomana vakati isa hatidye. Anorarama utsvene haite ese ese. Anorarama utsvene haataure language yese ese. Anorarama utsvene haafambe nevese vese. Ndakune vanhu vanoti ndingagodi ndimai vekuchechi kwedu. Kuuya tese kuchechi hazvina kuti uri shamwari yako. Kana usingararami utsvene, you are not my friend. Separate yourself from the things of this world. Noah found favor. Kwete nekuti Noah anga akangwara. But he was righteous. He was blameless. Tiri kutsvaga vanofamba nekururama. Bhaibheri roti meso aJehovha kubhuku yamapisarema ari pane vanova vakarurama. Anotarira vakarurama. Bhaibheri roti a prayer of a righteous man availeth much. Ndati kururama kune mabenefits. My God. Shakala bahanda. Ela bahai. Kuri kutsvagwa. Vanofamba nekururama. Kuri kutsvagwa. Vanonzvenga zvakaipa. Jobho yabva yati kunyika yeUzi kwakanga kuine murume akarurama. Wainzvenga zvivi. Waiita zvekutiza. Vamwe vanoita zvekuvinga. Rega ndidzokere kunana Daniel. Mweya mutsvene ari kundidzosera kunana Daniel. Vana Daniel vari kuti isa hatidye zvese zvese. Mabhekoni idyai. Ndava papalasi pavaenda panodyiwa zvonaka. My God. Vakati tipei mavheji. Kunamata kunoita kunge wakapusa. Vamwe vachipfeka mastiletto avakatengerwa nemaboyfriend. Ini ndinorova pamusi rangu remharare pacha. But ndiine utsvene. Vamwe vachipfeka vachivhaira nemanews avakaisirwa nemaboyfriend. Ini ndinogara nedzangu dzandakabva mudumbu ramai vangu ndinadzo. Ndichirarama utsvene. Piholi. Udzari padhuze newe. Kuti gara nezvaunazvo. Usaite pressure.
usaitiswa pressure navanhu umwe zibango iwe unatsokorola chikuru kusvika ndine uchene usaite pressure mazuva atira uzari padhuze newe kuti pressure zero be holy vana dhanyeri vari kuti isu tinoluma tsunga vamwe tinorova bhingu ivo vachiiswa zvinonaka bati kana zuva rekunoerwa pasikero rasvika ndo patichaona kuti anoese ndiani kune vanozviona sevanoese bati vachisangana nami mutsvene vakati vakomana zuva rasvika ndokuiswa pasikero zvikanzi vakomana mapinda vakomana kune zuva richauya patichaiswa pachigaro chokutongwa toshamisika nevaya vaiti kana kwarohwa mapleje emusangano kune shasha dzinonyaraka vamwe vakati iniso iye zvake iringe risingle magazini hakuna kubasa kunoindwa but unonzwa yakuti zvasara zvose maiwanepi mari mhai zvatinogara tichikuonai muchitenderera nebhoneti murodhi kubasa kwati kwamunoenda hatikuzive achibva ipapo kana ari ipapo ari kutotekstira baba nhingi ndiri kuda 100 pane andoda kukavha vachiuya nemari dzakasviba uzari padhuze newe kuti rigamuchire nemufaro vana dhanyeri vari kuti idyai zvenyu rovai zvenyu ma100%. pavari kuenda vamwe kuma100%, vakomana vari kunotora mvura yemufuku vachiziva kuti tine chatakatakura. Greater that is in me than the one who is in the world. Ukararama uchene zvinobhadhara chero vakatumira zvidhoma mhai kana uchirarama uchene ndakati ini zvikauya mumba kwedu ndozvitambisa pada ndiko zviwasisa washeni ndopedza ndozviuraya kana uchirarama uchene unove munamati mukuru. Psalms 91, those who dwell in the secret place, the word dwell rinoreva kugara harireve kushanya. Vanorarama uchene vanogara munzvimbo yekunamata. Last year but one ndobva ndaenda kuVictoria Falls ndaitirwawo nyasha kurarama uchene kunobhadhara. Ndaendeswa kuVictoria Falls umwe pfungwa dzatomhanya
ngatimbone kumba kwedu vakati mainini muri kutiitira zvakanaka. Diaspora handinozvati vanenge vachifona vachida kuziva kuti zvinhu zvavo zvakamira sei. Tine matsotsi futi muchechi anoti akatuma kunotenga semende yekudiaspora anoisa ka 50 kumberi. Rarama uchene. Vakangwara vanhu vari kudiaspora vanosara vokutuma ivo vatotsvaga neGoogle. Zvikanzi maini toda kutendai muri kutiitira zvakanaka. Ndokutorwa nevana vangu vasikana ndokuendeswa muhoteli inodhura. Ndo mabenefits euchene. Vamwe fusi tatangoiona mubhuku nepaZBC pachiridzwa kunugunu uchiona mafosi muTV black and white. Israeri inoti patakasunungurwa takaita kunge tiri kurota. Kurarama uchene kunobhadhara. Ndokubva ndaenda kuFox takaenda tiri mhuri yese. Sisi vangu vane murooro umwe anobva kuJamaica. Saka zvinoitika kune vasati vamboenda kumaFox. Haleluya. Amen. Saka zvinoitika manje munoti muchipinda kumaFox vane mapasipoti eZimbabwe munobhadhara $6. Vasiri maforena anobhadhara $35. Those who dwell kune mabenefits evanogara. Unonzwa munhu achiti Mwari vane favor. Rarama uchene kuona kuti havana favor. Ndokubva tapinda veZimbabwe negreen passport. Muroora wangu wekuJamaica ane blue passport. Ndokubva asvika zvikanzi sorry ma'am, $35. Akazama kuda kupopota nechijoma. It's my right. It's not your right. Kune mabenefits evanogara. Vanosanya vapiwe benefit yakafanana neanogara. Kune vanhu vanoda zvinhu zvaMwari asi vasina relationship naye. Zviri kuita here. Saka vana Daniel ava vaive vanhu vainamata. Chero hondo dzavari kusangana nadzo vari muBhabhironi dzaibata vamwe ivo dzasingavabati. Muzita raJesu, amen. Zvaikakunda vamwe ivo zvasingavakunde. Ndokubva ndarangarira nerimwe ramazuva kwapiwa chirevo. Muzita raJesu, amen. The devil is a liar. Clap hands for Jesus. Auvi pamusangano wakadaro. Auvi pano wakadaro. Uzari padhuze nokuti auvi pano wakadaro. Muzita raJesu, amen. Kune paipiwa zvirevo. Vakomana vakataisa hatitevedzere. Hatinamate zvimwe zvimwari. Pakapiwa chirevo zvikanzi batai vanhu. Vakomana ngavakandwe mumoto. Bata vasi kuziva kuti rudzi ravari kubata harisi rudzi
zvakatobva, kune zvakatotaurwa, kune zvirevo zvakatoisirwa zvitindo. Kune zvakatorevererwa zvikanzi vane vekwaneganda havapanidze, zvikanzi vane vekwaneganda ndambuzwe mwama yangu ndanzwa kuti Ziki, zvikanzi vekwaziki pane pavasingadarike. The devil is a liar. Ndokubva kwaita kamukadzi 1 kakangwara kakaita divine revelation kakati ndikaramba ndakagara ndinofa ndisina kusvika kwandakanzi naMwari ndisvike, ndava kune zvirevo zvakanyorwa ndichiparidza kudai pamusangano uno ndiri kuti separate yourself, kune zverudzi rwekwenyu ngatizvisiyanise pasina kusvikwa nambuya, iwe unosvika, rarama utsvene. Pane wandiri kuparidzira here pano? Pakarohwa chirevo mambo ndokuisa chitindo. Bhaibheri roti akauya kuzodzima rugwaro rwaipikisana nesu, haridzimirwe vese vese, rinodzimirwa vanorarama utsvene. Ndati kune vane zvirevo zvakanzi unogumira apa. The devil is a liar. Ndauya pamusangano uno, musangano wokurarama utsvene, unodarika pawakanzi haudarike. But under one condition, separate yourself from the worldly things. Zvitsaure kuzvinhu zvenyika ino. Hatisi venyika ino. Takatengwa nemutengo unokosha. Takatengwa neropa raJesu. Kune ropa rinotaura rekunudzi rwekwako. I need you to separate yourself. Wati zvemuropa rekwamoyo ndiregedze nezita raJesu. I am in this world, but I am not of this world. I belong to the Lion of the tribe of Judah. Ndine munhu here pamusangano? Muri nemuridzo kuna Jesu. Separate yourself. Moto watoiswa 7 times ameno times an. Ndambokudza kuti medzi dzaindinetsa. Asi wakaiswa 7 times iyoyo. Tukomana tukati hatitize. We are in this world. Tiri muBabylon, but we are not of this world. Hatisi veBabylon. Tiri vana vekwaIsraeri. Vana Mwari asingakotsiri asingarari. Kune vakatombopinzwa mumoto yakatsva. Isaiah oti kunyange tikapinda nemumoto hatitse, kunyange tikaenda nepamvura zhinji hatitiyeredze. Moto wakaiswa, vakomana ndokukandwa. Bhaibheri roti the 4th man. Uzari padhuze nekuti the 4th man. And the 4th man appeared. Kana uchirarama utsvene, pava nokukanda moto. Kukukanda moto havarambidzwe, but pana anosvika. Kana vanikanda moto, pane imwe nyika inopindira. Pane umwe murume anosvika. Masikati anondauya naJesu. Handina basa nezvavakataura. Ndati masikati anondauya naJesu.
Separate yourself from the things of this world. Shakatabayanda. Uri munyika ino. Asa uswa nyika ino. Poverty ambassadors of Christ. Takagara munyika ino. Asitine nyika. Yateti. Nyika isingaitwa zvese zvese. Nyika isingataurwe language yese yese. Unaona mkadzi mkuru akaita seni. Ane 40 chakuti. Achibvunzwa muchechi makazara bani. Ari kungoti fana ngoti hongu. Ari kuti bolato. What that? Vamwe vanenge vachifunga kuti vari kushamisira. Isu tichitoshamisika. Separate yourself. Uve ne-lifestyle yekudenga. Lifestyle yekudenga ndeyekuti kana ukanyeiwa mhai hauende kunobvunza makuhwa. Usari padhuze nawati uchibvunza makuhwa wakasara. Separate yourself. Ini kuparidza kwatiri kuita uku kau haisi nyore. Kune zvatakanzwa kwete pano pane vanhu vari right. Vamwe vakati hana kwanoenda. Vamwe vakati achaparidzira choromofu. The devil is a lie. Changu kuenda musecret place. Mwari ndimi akandidana. Ndiri kuda evidence. Ndinobuda ndichiti munhu waMwari muri right. Ndapedza kuparidza ndoti tinotenda nemunamato yenyu. Ndakati I don't want to stoop so low. Ndichibvunza munhu makuhwa nekuti handisi wenyika ino. Kunyange hondo dzikandikomba ndinoita saDavid. Anoti the Lord is my strength and my salvation. I shall not be afraid. Even when the enemies comes and surrounds me, they shall stumble and fall. Shela bahai. Audzokere wakadaro. Ngataudzokere wakadaro. Ngataudzokere wakadaro. Ngataudzokere wakadaro. Chero vakatumira zvavanotumira. Separate yourself. Vakatumira varoyi. Ngati muroyi anobatwa nemagineti yamweya mutsvene. Iwe unofamba nomweya. Bhuku yoti vanofamba nomweya ndo vana vaMwari. Tiri munyika ino asi hatina kufanana nevenyika ino. Unoziva kana usingararami utsvene. Ndo paya panonzi pakatumirwa muroyi. Chero ari pa-attachment. Anongonzi totanga kupi. Chero ari pa-TP. Anotangira kumba kwako. Rarama utsvene. Chero kukatukwa vanasangoma vasakoko. Vakasvika vanowana paine hedge of protection. Enda unondibvunzira Jobho. Jobho chapter 1. Satani achibhota nenyika. Achitsvaga wokuparadza. Akanzi naMwari wamuona here Jobho? Zvikanzi ndamuona. Asi makaisa ruzhowa rwenyu. Skapa unosumuka. Kenda lava hustle. Separate yourself.
My God. Sandi akatsuma. Ngata ufana udzokera wakada. Bana ari kuzvitendera kuti handidzokeri ndakada. Pane ari kuti Mwari utsvene uyu ndo udau. There are benefits yekurarama utsvene. Pane mabenefits yekurarama utsvene. Mai pana mai vari pano. Vari kuti mwana anzwa nekuita madrugs. Ndauya naJesu. Katima yata. Hatirara hatitaura zvinhu zvatisina kusangana nazvo. Ndinaye mwana wandinaye. Akadzingwa chikoro. 3 years akunopedza no. Zverudzi zvasimuka. Aiswa kumadrugs. Handina kunotsvaga n'anga. Asi ndakatsvaga umwari. Ndakatsvaga kururama. This year kunograduate. Mwari ngakuitirewo nyasha. Mai, pilo yanzwa. Munorara makatotesa pilo. Kwete muchinamata. Asina kuda kwa baba. Anditaure matestimony eku next door. Vangu vakaenda. Reto vao Ganvosta. Waipedza vhiki asina kudzoka. Asi ndakati ndinorarama utsvene. Paakaenda adzoka. Ane mbasera yaakandisiyira. Ndokubva ndasiyirwa HIV. But ndakati kuva neHIV haisi passport yekuita chifambi. Ndinorarama utsvene. Chandakaiudza. Ndakati ngatigarisane mushe. Iwe handina kukutsvaga. Wandinotsvaga ndiMwari. Kana ndichitsanya ndinotsanya. 3 weeks ago ndandiri kubhindura. Ndiri kugoma ndichinamatira musangano. Zvinouraya vamwe hazvikuurayei mhai. Zvinotora vamwe hazvikutorei mhai. Tirimo mugomo rebhindura. Vamwe vari kuti takafanana. Ini chipepa muhendibhegi. Ndongotora kapepa kangu. Ndongotsvaga seri kwedombo. Shakata bahai. Chigubhu changu piritsi ndo mumuromo. Todzoka tofambirana. Nezita raJesu. Tiri venyika iyi, tiri munyika ino. Asi hatisi venyika ino. Usandidzvire tsitsi. Pana akutovhiringika. Ari kuti saka vane edzi. Aiwa ropa rakashambwa. Ropa raJesu. Ndo rakurarama. There is a God in heaven. Mwari avati kavadana vanonzwa. Mwari avati kafamba mukururama tinovaona. Ndataudzokeri vakadaro. But under one condition. You have to separate yourself. Separate for yourself from the things of this world. Zvisiyanisene vanhu venyika ino. Mai utsvene hahusi mustep. Kune vanhu vanofamba step yechechi. Ukamuona achibuda muchechi, anobuda akada kunge pane waya. Hausiwo utsvene. Sakada bahanda. Rekai zvakaipa mutye mururame munzwe. Tibatsirewo kapraise and worship. Tiombere maoko kuna Jesu. Zvite mutsvage. Onai
bahai. Mweya madzitete haina simba pavana vako. Mweya madzitete haina simba masikatano. Take over Holy Spirit. Parai dzimba yenyu makandivivisa Mwari. Ndiri mugomo mukati mechato ati Masai. Mai vemusi venyika ino taramba vakwasa mibora ngoma. Take over. Touch your people, Holy Spirit. Mwari muda kupendera kunana Peter. Do it again in our times. Take over. Azita Jesu, clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Toda kuti our last prayer point. Sorry vakuru ndakutora nguva. But this is my last prayer point. Vari pabasa Mweya Mutsvene. He's here. Take over Holy Spirit. Ngavatenderwe ndakafara nezuro. Mushumira aishumira akati anoti dhacha haina mweya ndiani. Mweya Mutsvene tinotenda kuna Mwari Baba. Tinotenda kuna Mwari Mweya. Tinotenda kumwanakomana. Take over Holy Spirit. Vanorwara poreswai. Vanonzwa makumbo poreswai. Hamusi venyika ino. Povhati ndine munzwa uri munyama. Hazvina basa mfundisi ari kuparidzira. Ati ane HIV. But Mwari wakandisimbisa. Nenyasa dzehealing. Vane musana poreswai. Mafibroids ngaende. Zvibereko ngazvivhurike. Ndoda kutonamata. Psalms 91. Those who dwell in the secret place. Zvinoda nyasha. Maimfundisi. Kunamata vamwe vakati kwakaoma. You need the grace of God. Kunamata kunoda nyasha. Ita Mwari ndibhabhatidzei. Chakadyarwawo naMwari mandiri. Chekunamata ngachitapukire mauri. Kana wanga uchinamata 30 minutes. Uchibva pamusangano uno. Gamuchira chekunamata 1 hour. Paul anoti silver and gold we don't have. But what we have. Chandinokupai ndechekuprayer. Chakaiswawo naMwari mandiri. I want you to pray. What Lord, I need the grace. Mai yekutaurisa ngaipere pano. Zvaoma zvadzvanya. Matuto akuwandirai. Piwa nyasa dzekunamata. Begin to pray. Shakadabaha. Chekunamata. Chekunamata. Chekunamata panzvimbo ino. Chechi ikaita vakadzi vanonamata hainetsa kutungamirira. Chekunamata ngachidyarwe muRCZ. Kwamakaroorwa uko mukabatira chekunamata izvi. Zvinonzi hazviite zvinoita. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The grace to pray. Nyasha dzekunamata. Nyasha dzekutsvaga nyasha. Nyasha dzekukwira makomo. Nyasha dzekukwira makomo. Zvareva ina mugomo. Enda unotsvaga Mwari. Rega kutsvaga bhururu. Bhururu anokunyeya. Bhururu inokurasisa. Tsvaga chekunamata.
yourself. Tura moyo wangu munyi munisambidze ndichisira vandipa mukana uno ndiseneswe torai moyo munyike munisambidze mwari ngaise moyo mutsva mwari ngaabvise moyo nebitterness. Bitterness, I command you out of this place. Buda moyo vana vamwari torai pane vane moyo yakaremerwa une mashoko akataurirwa navanhu ndishambidze ndishenese. Let's clap hands for Jesus.